Right. Makadi yenyu mdara. Boze kuti. Right. Mdara tine mubvunzo uri panapa. Pane nyaya iringotenderera hanzi Killer T yakachikora chirungu paBBC yatobuda nemunewspaper nhasi. Chinzi atinyadzisa akanochikora chirungu akatadza kutaura chirungu. Munotiwo kudini nazvo? Hapana paakachikora pepe. Akangoona kuti handichakwanisi kuexplaina chese. That's why akangoita handover kuna manager. It was fine. Hapana kana pakachikoka chirungu. Alright. Yeah. Vamwe vakutaura waiti zvona dzinyaya kuti zvona akaitira chifinu unoti ada kubuditsa song here vanhu kana vataurisa obva azobuditsa song. Imi muri kuti chinazvo? Ipo pepe paida kutoonekwa kunzi mafans aKiller T chaiwo ndeapi. Wozikaona munhu aneka clip iko kaikaika akatumakana na Killer T. Munhu anoira anobiga Killer T chaicheka haana ka clip kaikaika. Iwo hauna here right now. Inina handina hangu. Saka naida kutongovhunzawo nyaya yacho bosi nyaya yacho ine handisandasangana nazvo nongonzwa kuti dzakachikora chirungu ini handina. So far is the second man otherwise watanza kuti akaenda pepo. Any artist akamboenda ikoko. Hapana handiti. The second so far handiti. After Big Man. Kuna Japraise futi vakaenda ikoko kuBBC. Why is it atinaunzwa report yake kuti akanoita sei Big Man tine report yake handiti. Totone mavideo maclip anitenderera. Ajalavuka. Japraise otherwise angatori paside pa Big Man. Handiti. Yeah. Saka otherwise hapana problem. Alright. Chakupidiguka hacho mndarama takuchitauro rechirungu nyaya takuchangiza rechirungu. I think you're no problem on that, man. Yes. But what are we talking about anyway? Are we not talking about something Shona? The topic is about Shona thing. Why do we speak in English? Well, at least we are talking about Shona. We are white people. Young men. You want me, for example. Ini ndarangu Shona ndabozi ini ndakanzwa vachipanga uchitaura kuti nini chirungu tu vakombororo tukupa vanhu vatema varungu nenyaya kuti nenyaya chirungu. We've got another song for Jalaf. It's called Pamamonya Ipapo. You mean you can ask him to explain what does that mean? To the bouncers, for the bouncers. Young man. That's what we... If it was played like that, no one could even listen to it. No, it's about Imagine English. if it was called to the bouncers, no one could listen. For the bouncers. For the bouncers. That's the meaning of Pamamonya Ipapo. Otherwise, you gotta use kind of meaning. Alright, mdara. Tiudzei mashoko ekupedzisira nezvaKiller T. Show yange iri yaKiller T. Aiwa chibaba kubva kudhara. Soja Love. Soja Love. Kuti chibaba ka. Jalavu akazongoda kuzvito wake chibaba, but chibaba munhu muhombe. Munhu anenge ari kumberi kwevamwe. So far totomuti chibaba bozi anga ari kumberi kwani. Kwamuri chibaba wacho ka asati atosvika kuBBC chakadaro. Alright, paZimdanso wamungati wamuri kufarira mazuva ano ndiani? Mumwe wamuri kuziva kuti ari kuita mukurumbira, amusiri kufarira imi asi ari kudiwa nevanhu ndiani kuZimdanso? Mazuva apera takati tina chibaba. Anzani Jalavu. But mazuva ano zviri kuti Signal. Signal. Panouya kuseri. Pane song yake one yamungatiimbira here tichivhara musangano. Yeah. Of course I'm not an artist. Mungotiimbira maimbiro amungokwanisawo yanetsa yacho. Yekuti vasingazive vakabva vaonawo vhidhiyo vanobva vazivawo nezvesong yacho. Handiti. Saka tambirai Signal which zvimangoma ndakazadza mubuti paNigeria vonditi dhoro buti kunetsa kupfuura lebho reguchi. Makaipa ndii. Makaipa ndara. Makaipa. Dara.